Tapinda muna 2023 tongoti bye 2022. Vadiwa vateereri tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukoma nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mukadzi ane makore 34. Andina kumbobvira ndakaroorwa, asi inini ndinoshanda kumbare ndichitawo zvekutengesera vamwe amai mabhero avo. So nerimwe zuva ndakati ndichibva kubasa ndokubva ndasangana neumwe mufesi uya akabva andi offer transport. Saka ndakati ndapinda mumotikari make tava kufamba, iye akabva atanga kundipfimba, inini ndakabva ndamubvuma. Zvadaro taigara tichionana kusvika ndazomuti ndinoda kuzokushanyirawo kumba kwako, iye akabva abvuma. So zuva randakazoenda kumba kwake ndakatambirwa zvakanaka sebhebi, but ndakati ndichinopinda mumba make ndakangonzwa kuti mumba umu mainge makarema, asi handina kana chandakataura. Ndiri mukuongorora mumba muya ndakabva ndaona zvimwe zvidhori zvaiva nekakutyisa mukati. Ini ndakamubvunza kuti ko izvo zvidhori zvitema ndezvani? Iye akabva ati ndezvimwana wasista wangu. Ini ndakabva ndangoti zii, ko ndaigoti kudii, asi kaiva kekutanga kuona zvidhori zvana bhabhi zviri zvitema kudaro. Then manheru akati asvika takabva taenda hedu kunorara, zvikabva zvanzi ngatidzime light. Takabva tadzima light riya ndokubva tatanga kubatana zvedu. So inini pandaimubata ndainzwa kuti murume uyu ainge achinja, aiva nemamwe mazimvere kunge ainge atova mhuka, zvinova zvakandinetsa. Asi ndaiti kana ndikanyasomutarisisa aita kunge munhu, asi paunomubata anenge ava nemvere dzakawandisa. Ndakanyarara kusvika tapedza. So takati tapedza kuita bonde, iye akabva abuda kwechinguva asina kana kupfeka, akazodzoka ndokubva angorara, haana kana kuzombotaura neni. So zvinhu izvi zvakaitika kakawanda, but ndainge ndisingamubvunzi. Iniwo ndakazosvika pakuneta ndokubva ndangosiyanawo naye, ndakangomutsvakira kanyaya tikabva tarambana. Ndakazoita about 2 days ndichirara zvakanaka, asi nyaya yava kundinetsa ndeye kuti mufesi uya wandakadanana naye ava kuuya kuhope kwangu, tinobva tatorara tose. Asi pandinozomuka ndinobva ndatoona kuti mumagumbeze munenge makazara mvere. Please help me, ndichatevererawo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukoma nashi, please hide me. Inini ndiri kutsvaka anokwanisa kuti murume wako wawakarambana naye kare mudzokerane. Muchiona ndichiuya pagroup kudai, inhau yekuti ndiri kuda kuti ndikwanise kudzokerana nemurume wangu. Hama dzangu inini nababa vevana ava takapesana muna 2021 mushure mekunge ndanyengereka ndikabva ndaita chikomba. Zvakaitika ndezvekuti kubva tichipinda muSouth Africa, inini nemurume wangu taingoshanda mumaplots, ini ndichishanda mukitchen, baba vachishanda mapiece job emumayard evarungu. Saka taiva vanhu vaigara vasina kana mari. Asi pakazofurikawo mukana tete nemukuwasha pavakati vainge vava kuda kusiya basa palodge pavaishanda. Saka vakabva varongera isusu basa racho, takaenda tikanoshanda palodge paya. Upenyu hukaita sekunge wainge wava nani, asi dambudziko raingovapo nderekuti inini nemurume wangu taishanda mashift ainge akasiyana, umwe usiku umwe masikati, zvekuti taitoita zvekupesana padoo, umwe achienda kubasa umwe achidzoka kubva kubasa. Apa nekuneta kwemabasa epalodge, bonde taitomboita kana 2 weeks pasina kana asangana neumwe munhu pabonde. Saka maclients mazhinji aiuya palodge apa vanhu vaya vanoita zvekukechesa, ende vazhinji vacho ndevekumusha. Saka mukutanga kushamwaridzana navo ndakangotanga kutorwa moyo nemari yavaibata, nekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kupinda muroom munenge muine vasikana ivavo vanotengesa zvinhu zvavo. Waibva waona vakawaridza mari pambedha vachiverenga, munhu achikudza kuti zuva rose anenge abata mari inokwanisa kusvika kana kuma 2000 rands. Apa iwewe inenge itori pay yako yemwedzi wose. Saka ndakazonyengwa neumwe muSouth African ainge auya kuzotenga bonde, asi musi iwowo akasvika vasikana vanotengesa bonde vasipo. So paakatanga kundiudza nyaya dzake dzekuti aida kuita bonde neni, inini ndakambo
akamboramba, asi akabva aita zvekupfugama, akabva ati ndinokupa mari. Inini ndakabva ndati mari, iye akabva ati yaunoda. Saka ndakangoti ndinoda 3000 rands nekuti ndainge ndichida kuti asaramba achindinetsa. So pandakamuudza figa yemari yandaida, akabva asimuka akabuda akaenda. Akazodzoka akabva ati ndabva kuno withdrawa mari, saka ndazoita mistake ndikaburitsa mari iya iri 4000 rands. Saka chingotora mari yacho yose. Hana yangu yakabva yarova because mari iyi yaitodarika mari yaitambirwa nemurume wangu. So ndakagamuchira mari iya, murume uya akabva abhuka room, ndikabva ndaita bonde naye. Then inini nemurume uyu takazotanga kudanana zvekuti maweekends ndainge ndava kutotsvaka maplan ekuti ndikwanise kubva pamba ndiri ndega ndiende ndinoonana nemurume uyu. Saka ndaizodzoka kumba nemari ndichiti mari iyi ndiye mapiece jobs angu ekuwacha andinenge ndaita. Murume wangu aitofara kuti zvinhu zvedu zvainge zvava kufamba, zvekuti mwana wedu mukuru ainge ava kutoenda kuprivate school. Asi murume wangu aisaziva kuti mari iyi yainge ichibva kuchikomba changu. Saka sezvo ndainge ndatova munhu ainge anzwa kunaka kwemari, ndakazotanga kurongerwa zvimwe zvikomba nevasikana vaitengesa bonde. Saka mukuwirirana nevasikana ava, pane umwe akazondinyengera kuti ndivake imba kumba kwedu, murume wangu asingazvizivi. Inini ndakabva ndatanga kuvaka kumba kwedu kusvika ndipedze. So pandakapedza kuvaka imba iya, ndakabva ndabatwa nemweya wekurambana nemurume wangu, nekuti akazozvibata kuti ndaiva nechikomba, asi akabva andiregerera. Saka takazova vanhu vaigara vachingonetsana. Saka mukunetsana iye akabva angosiya basa ndokubva adzokera hake kuZimbabwe. Takatombogariswa matare epafoni. Inini ndakabva ndazviona kuti zvandainge ndakaita ndini ndega ndakazviparadzira musha wangu. So murume wangu iye akati anokwanisa kundiregerera, asi akabva aramba kudzoka kuno kuSouth Africa. Iye anoti kana uchida nezvangu siya basa udzoke kuno kuZimbabwe. Manje hama dzangu ndiri kuda kuziva kuti murume uyu haasi ari kuda kungondikaurisa here, nekuti shuwa nenhamo iri kuZimbabwe ndinonorarama sei. Please help me nemiono yenyu. Ndoenda kuZimbabwe here kana kuti ndongosiyana nazvo? Please mukomanashi, kana mava kuposta ndiziviseiwo ndikwanise kuteverera macomments evamwe. Ndiyo nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi elo mukoma, post for me as Heidi please. Inini ndakarovawo boyfriend yangu zvakaipisisa musi wa 29 December uno. Ndakaita wekukira maoko ake pamwe chete iye akakotsira. Ndiwo magonero andakazoita kumurova. Ndakaita wekutswanya tswanya chaiko, ndikabva ndasiya ndakamukira mumba. Inini ndakazotiza nemakii, but ndakazonzwa kuti akazobatsirwa nevamwe vanhu kuti akwanise kubuda mumba, asi akazotomboendwa naye kuchipatara. Makii emotikari ndakasiya ndaarasa mushure menyaya iyi. So inini ndainge ndiri munhu aizviraramira hake ari single, nekuti ndainge ndakafirwa 8 years ago. So kubva ipapo handina kumbobvira ndaita relationship yekuda munhu zvekuperera sezvandainge ndakaita pana baba ava. Ndaisingoita zviya zvekungonzi ndaitawo boyfriend, but ndakazodanana nababa ava since January wegore rino. Ivo vainge vakafirwa muna 2020 nemudzimai wavo. Saka pandakasangana nababa ava, vakabva vaita agreement neni yekuti hapana pavaizogara neni kana vasati vandiroora. Inini ndakabva ndati kana iri nhau yemari vaikwanisa kundipa sometimes 5000 rands wobva vati tumira vana fees, then chikafu nerent vaitenga zvisinei nekuti vanenge vambondipa imwe mari. Dambudziko rakazouya muna June pavakarwara, vakabva vaenda kuhospital nekuti vainge vaita accident vakakuvara chest. Asi zuva roga roga ndainamata nekutsanya ndichiti Mwari dai vakwanisa kupora. Asi chakazondirwadza ndechekuti pavakabuda kubva muchipatara vakabva vandiudza mashoko airwadza. Vakati kwandiri inini ndainge ndisisina kana basa newe, ndainge ndava kutongofunga kuti dai ndakwanisa kurarama, ndakwanisa kuchengeta vana vangu. Inini pandakaudzwa mashoko awa ndakangoti pamwe mashoko emunhu airwara, asi ndakatoona
ndakaona kuti kurwara kwake kwainge kwachinjisa zvinhu zvakawanda. Akabva atanga kundipa 3000 rands each and every month. Then chikafu ainge ava kutenga mabasics chete. Handina hangu kumubvunza, ndikabva ndati regai ndinyarare tione, nekuti inini ndainge ndiri munhu aizvishandira. So takazochovha until 14 December akabva atanga kurwara futi. Ndikabva ndatanga zvekare kumunamatira vedu we ndainge ndisingadyi ndichitsanya each and every day, sezvo munhu uyu ainge akaronga kuti aida zvokuzonondiroora muna January, plus munhu uyu ndinomuda. Then 23 paakazouya kumba kwangu akabva ati mangwana 24 ndinoda kukupawo chekuti ukwanise kutengera vana vako this Christmas. Haana kana kuzouya, akatoswera kubhawa. Ndainge ndichitomuona hangu ariko kubhawa ikoko, haana kana kumbotaura neni. Then 25 akapfuura nemotikari, apa inini ndainge ndakangomira pagedhi, haana kana kumboti mhoro. Then musi wa 29 ndipo paakazouya, kwava kuti maronda angu aindirwadza. Ndakabva ndati kwavari, ko ingawani ndaikuonai muchitenderera location rose muine shamwari dzenyu mumotikari menyu muchiragidza kuti maishaina chaizvo, saka wazorwadziwa nguvai nemaronda. Ndikabva ndati kana usingachandidi chingondiudza ndikwanise kuwana imwe yekutamba. So takazotanga kutukana zvisingaiti. Inini ndakazonyarara ndikazotaimira paakazokotsira, ndipo pandakazofunga zvokumukiya maoko ndikamurova. Shuwa gore rose munhu achindidadira. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Nashi, please post for me. Inini, I am a man who is aged 39. Please post my story as it is. Inini, I am a man anoita zve business hangu. Ndinewo chimwe business changu chidiki diki. Ndinoita zve kutengesa zvinhu zvemu hardware. One day I thought of going kunotora mushonga. Ndichiti zvimwe kuda zvicha booster my business. So ndakaenda kung'anga ndikanoudzwa zvaidiwa, ndikabva ndaita zvaidiwa zvacho. Ndikabva ndapiwa mimwe mishonga wekuti ndinokwanisa kushandisa kumba kwangu. Ndakati ndasvika kumba ndikatanga kushandisa mushonga uya, but hapana kana chakachinja. Ndakazodzokera ndava kuda kunodzorera mushonga uya, ndokubva ng'anga iya yati mushonga haudzorerwi kana pasina muripo, saka ndiri kuda mombe 5. Yet mushonga wake hauna kana kumbogara wandiitisa mari chero yekuti ndingatenga plate yesadza zvayo. Uku vana vangu vaisatoroorwa nekuda kwemishonga iwowo. Vakatombofamba then vakaudzwa kunzi baba venyu vakaromba. So ndakazombodzokera ndokunosiya ndadhampa mishonga iya pamba peng'anga. But what surprised me ndezvekuti ndakati ndichisvika kumba ndakabva ndawana mishonga iya iri mubedroom mangu. Ndazosvika pachikamu chekuva desperate manje. Iko zvino life yangu yatova yemhuka. Now ndinotogara mu one room chaimo nevana. Please help me if you can. Iyi ndiyo yanga iri confession ya mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukoma Nashi, please hide me. Inini ndiri kuda kureurura confession yemumhuri medu. First born ya mukoma vangu aisi yavo. Mukoma vakangoti vauya kumusha vachibva kuJoni ndokubva vasiya vatotizisa mumwe musikana wavo. Asi amai guru ava vakazosara vakatanga kudanana nevamwe mukoma vaiva pamusha. Saka amai guru vakazoita nhumbu. So pazvakazivikanwa mumhuri kuti amai guru vainge vabatira pamuviri, amai guru vakabva vati inini ndakabatwa chibharo namukoma ava, saka ndava kutoenda kunoripota nyaya iyi kumapurisa. Then mudhara vakabva vati muroora ngaagare hake pano pamusha. Asi pakazoitwa urongwa hwekuti mukoma vaiva kuJoni vakasike kuuya kumusha. Amai vakaita sekunge vainge vanyanyisa kurwara. So mukoma pavakatambira shoko reurwere vakabva vangosimuka kubva kuSouth vakauya kumba. Amai havo vakazongoita sekunge munhu anorwara. Asi nyaya yechokwadi yaivapo yaiva yekuti kana mukoma vakauya kumba pavanodzokera kuSouth Africa vaifanira kuzodzokera naamai guru, zvinova zvakazoitika. Then nhumbu yaamai guru yakazoti yava kuma 7 months vakazodzoka kuzobatsirwa kuno kuZimbabwe. Pazvinhu zvose mukoma havana kana chavanoziva. Vakazoita havo vamwe vana naamai guru, asi ndinotya kuti secret iyi kana ikabuda
zvabuda zveshuwa vanhu vanobatirana matemo. Inini kwandiri secret iyi inondirwadza kuichengeta nekuti hakuna wekuti ndingakwanisa kudhiskasa naye nyaya iyi. Nyaya iyi inongozivikanwa namudhara, amai, mukoma naamai guru neni chete. Vamwe vose hapana anoziva kuti kumashure uko pane zvimwe zvinhu zvakamboitika. That is my confession, mukoma Nashi. Ndiyo yanga iri confession yabva kumhuri iyi. Regai tibva taenda panya yedu inotevera. Hanzi Elo Nashi, please post for me. Inini I am a man who is aged 34. Ndanzwawo confession yamaid. Ndokusaka ndauyawo neyangu nyaya yakaita sekudaro. That's why I have ghosted myself. Isusu tinogara nemwana wemuning'ina wemukadzi wangu. The baby is only 6 months old. Mukadzi wangu anoenda kubasa. We have a maid. Inini I don't work full time because I am a dealer. Saka most of the time ndinenge ndiri pamba. When I am home ndinotombotora mwana iyeye ndopinda naye mubedroom mangu ndobva ndamudyisa nhengo yangu. Kamwana aka kanotovarairwa kachiyamwa musoro wenhengo yangu. Iniwo zvinhu izvi zvinotondinakidza. Handizivi kuti why ndiri attracted kuvana vadiki kudaro. Ndinotonzwa pfungwa dzangu kuti dzinenge dzakazorora kana kamwana aka kachiyamwa nhengo yangu, but ndinozombonzwa tsitsi zvekutozvitongesa. But once I think of the feeling yandinenge ndichinzwa kana achiyamwa, pfungwa dzetsitsi dzinobva dzatombotiza dzozodzoka after ndatomboenjoya. Apa mwana uyu akangozvarwa, amai vake ndokubva vashaya, then madam vakabva vatora mwana iyeye kuti tigare naye. Saka inini nguva yese iyi kumashure ndainge ndiri munhu hangu ainge akatojaira zvekunotenga vasikana vanodya nhengo yangu, but ndisingaiti bonde navo. The reason yandaizviitira ndeye kuti ndiri munhu ari attracted kuvana vadiki, saka ndainge ndichizama kubvisa feeling iyoyo. But once patakazotanga kugara nemwana uyu ndakabva ndabatwa nemweya wekumudyisa nhengo yangu. Iyi ndiyowo confession yangu, mukoma Nashi. I hope kuti ndichakwanisa kubatsirikana nekufambawo kwenguva. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma, please hide for me. Inini ndine makore 26. So pa lockdown ndakapererwa nebasa. Then imwe friend yangu mukomana akabva andirongera muface MuNigerian. Tikabva tatanga kudanana zvekurevesa. So MuNigerian uyu aiti iye ainge ari single pandakatanga kudanana naye. Ainge achiti iye anogara nema brothers ake. So akazosvika pakunditamisa kwandaigara akandiendesa kune imwe location. Ainge achinditengera chikafu, hembe, zvose nekubvisa rent. Ndakazozviziva kuti anogara nemukadzi wemuno munyika yavatorwa yatiri. Then kunyika kwavo ane umwe mukadzi futi. Paakandiudza ndanga ndatova negore tiri tose hedu, apa ndainge ndatonyura murudo. Then 2019 taiwirirana, 2020 taiwirirana, asi zvinhu izvi zvakazotanga muna 2021. Aiti kana akandiona ndichitaura nevanhurume paFacebook ndairohwa nekuputsirwa mafoni, ndaitukwa zvisingaiti zvekuti ndaifunga kuti handisi chinhu pasi pezuva. Nerimwe zuva MuNigerian uyu akazotanga kundituka zvisingaiti achinditi ndinoona kunge wakaita sex nemukomana uya ainge akandirongera MuNigerian uyu. Apa aitaura mashoko ainge asina kana respect kwandiri, but inini ndakangoshinga nekuti ndaishanda hangu kamwe kabasa kangu ndichigadzirisa kumba kwedu. So pandakazopedza ndakabva ndamutiza ndikaenda hangu kunogara kubasa kustay in. Apa ndainge ndakamunyepera zita rangu, ndakazochinja namba, but ndakazoona ava kunditanga pa new number iyoyo. Apa inini handina kana kumbobvira ndamupa namba idzodzo. Akabva ati dzoka kwandiri nekuti ndinoda kunokuroora, handikwanise kuzowana umwe munhu akaita sewe. Akabva ati kana ukaramba pamberi apo uchazvionera pamhino sefodya. So kubva zvaatanga kutaura neni, gombo rangu rakabva rangomuka rakazvimba kuita danda chairo. Apa inini MuNigerian uyu handichamudi, but ndinongoramba ndichimurota everyday vedu way. Chinondirwadza ndechekuti MuNigerian uyu akaita 3 years achindiitira zvese zvandaida, but nenhau yekuti aindirova ndakabva ndatiza hangu. Ndinokumbirawo kubvunza kubva kudare kune avo vakambodanana nemaNigerians, please ndibatsireiwo kuti zvinhu izvi makambosanganawo nazvo here. Ndichatevererawo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi.
regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi please vigai chitupa changu kuseri. Inini it's not a confession but I need help yeimba yangu. Ndinoda kunzwawo pfungwa dzevamwe. Inini I was married for 7 years now. Ndine 26 years and munhu uyu aiva nevana vake 3 patakaroorana. Then inini ndokubva ndazoitawo 2 naye, saka vana vose i5. So umwe mwana nawo akatopedza form 5 yake but akabva aramba hake kuenderera mberi nechikoro. So pakasara vana vake 2 vachiri kuendeswa kuchikoro plus 2 vedu tiri tose, but vangu vachiri vana vadiki. My problem is this: kubva tigare tose taingobhadhara mafees evana ava, then mafees awa tinongoendesa mari dzacho kuna naamai vacho because they are 2 separate mothers. Inini at that time I was not working hangu, so murume wangu aingoti kana akawana mari aibva angoti handiti unoziva kuti igaroziva kuti mafees ari kudiwa. So at that time inini ndaisava nebasa nazvo because it's a must, but now inini ndava kushandawo and I am discovering kuti all that I am doing mari yose iri kuperera kumafees. Apa vana vangu fees dzavo ishomanana, but dzevana avo vanotoda about 4,000 rands per term, that is 12,000 rands per gore. As for vana vangu vari kubhadhara less than 5,000 rands per year. So now tinoti kana tikashanda tinouya nemari tobva taiisa pamwe chete, then we pay rent, some bills dzepamba, then yasara tinobva tatenga chikafu, then the rest inobva yangoenda kuschool fees dzevana vaya because hatikwanisi kuiburitsa ka1. So tinobva taendesa mari iya iri half and ndinobva ndaona kuti kuseva mari chaiko hakuchaiti. Sometimes tinokwanisa kungoseva mari inokwana kuita 3,000 rands after mafees, then mwedzi unotevera mafees aya anenge ava kutodiwa futi. Kana kuri kutenga hembe dzedu chaiko kwava kutonetsa nenhau yemafees. Apa inini ndiri munhu anotomukirawo daily kubasa. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti vana amai vevana avo variko apa vanozvitengera hembe dzakanaka zvisingaiti, zvekuti kana vakazviposta pamastatus unonyatsoona kuti vanhu ava vanopfeka hembe dzinodhura. Okay, that's fine, but I feel as if inini ndava kushandirawo vamwe vanhu because inini kuti hembe idzodzo ndikwanise kudzitenga I cannot, because zvinenge zvichingonzi mafees and budget. So umwe musi akambotaura zvekuti kana ukaona kuti mafees ava kukubaya, munhu anobva angomira nepay yake tobva tabatsirana kurera vana varipo. Ndikabva ndati zvingazoita here, but now I think kuti it's a better option because aiti munhu obva angomira nepay yake, hanzi rent tinoita half yepatinogara, then akabva ati vana vake vari kuna naamai vavo iye achange achivabhadharira fees, then inini vana vangu hanzi ndinofanira kuzovabhadharira fees. Vedare ndinokumbirawo kuti mundiudzewo kuti zvinhu izvi zvinoita here. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Vadiwa vatereri avo ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy 2023. Tapinda tachengetedzwa naMwari.